vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe voice note iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe vahanzvadzi vedu. Saka ivo vainge vachiti muSouth African vachiti vane nyaya yavo yavari kuda kuti ndinge ndichizoipostawo kuAfrican Confessions ikoko. So ndo translation yevoice note iravo iro ravakanditumidzira. Hanzi, makadi zvenyomukoma Nashi, please post my story asi musaita zvekuposta voice note rangu. Inini ndiri mukadzi ane makore 37-year-old. I am a South African woman and ndinewo confession yangu iyo yandiri kuda kuti munge muchizondiposterawo. Munoziva rinonzi benzi. Mukoma Nashi, inini ndainge ndakaroorwa nebenzi chairo. Ndakasangana nemurume wangu uyo ainge achibva kuMozambique. Nguva yacho iyoyo ainge achiita zvimwe zvaiitwa nevanhu zvepiracy zviya zvekuti vaipota vachidownloada mamovie, vachidownloada music, vachitengesa maDVDs acho iwawo. Iye aitoita zvekuhodhesera vanhu. Ende panguva yacho iyoyo murume wangu uyu wandainge ndichiri kugara naye ainge achiita mazimari. Munoziva pamba pedu ipapo pacho patainge tichigara tichiroja paisvika vanhu vakasiyana-siyana each and every day. Vanhu avo vainge vachiuya pamba pedu vainge vachiita zvekutenga maDVD. Asi murume wangu mari yose iyoyo ainge achingoishandisa sekunge hameno. Mumba maikwanisa kuti nhasi munenge muine about 200,000 rands iri cash, asi mangwana aizosvika mumba musisina kana cent. Murume wangu uyu aisarudza kutenga madoro anodhura, uchiona kuti doro racho raanenge achinwa bhodhoro 1 rinenge richiita kuma 25k ikoko. Apa munhu wekuti kana ava kunwa doro aisanwa doro ari 1, aitokoka vanhu 5 kana kuti 6, saka bhodhoro 1 vaisamborinzwa. After ndazoita nhumbu ndakambozamawo kuti ndinge ndichimuudza kuti ko ngatitore mari iyi tiite imwe investment, then kana taita investment tobva tasiyana neizvo zvauri kuita zvepiracy. Iye aitoti kwandiri, iwewo wakangwarisa, vakadzi vemuSouth Africa ndinokuzivai makangwarisa. Uri kuda kuti kana business racho razokura wobva wazondidzinga mushure mekunge wanditorera business rangu. The most painful thing ndechekuti kana wakambobata mari inodarika kuma 1 million but now obva wazotanga kutambudzika because of murume akatadza kushandisa mukana. I used to tell him kuti hakuna chinhu chinogara chiripo forever. Mari iyi ichazosvika pekuti inozopera, tadii tashandisa mukana. But iye ainge achingoita nharo neni, achingozvidira kunwa doro nekuita mapati. Asi one day akabva azouya nerimwe bhegi iri rainge rakazara nemari yainge yakawandisa. Ndakamubvunza kuti ko mari iyi mainge maiwana kupi, because mukati mebhegi imomo maitova nedzimwe mari dzairakidza kuti dzainge dzakabvaruka. Then iye haana kuda kundiudza uko kwaainge awana mari. Kunyangwe zvake akaramba kundiudza uko kwavainge vawana mari iyi, izvo vainge vaenda kunobhomba ATM ndokuwana mari kwavakaita. Ende dai hwanga husiri upenzi hwemurume wangu, varume ava vangadai vakabudirira vasina kana kumbogara vabatwa. Murume wangu ndiye uyo neupenzi hwake ndokubva atora cash, ndokubva aenda kutavheni, ndokubva ati achinopinda mutavheni muya dzingai vanhu vose. Tavheni iyi ndikuda kuti inge ichivharwa. Apa tavheni yainge yakaita kuzara nevanhu, saka vanhu vakabva vanetsekana kuti ko tavheni yava kuvharwa iri kuvharirwei. Iye zvaakaita ndezvekuti akabva atenga doro rose rainge riri mumafiriji, zvekare nedoro rainge richiri mumacrates risati raiswa mufiriji.
ndokubva ati madhoo etavheni ngaavharwe. Akabva azotanga kunwa doro ari 1 arimo ega mutavheni imomo. So vanhu ndopavakabva vazodaidza mapurisa. Then mapurisa akazoti adaidzwa mapurisa akazoti adaidzwa, murume wangu mukunosechwa wanikwe ainge aine about 80,000 rands muhomwe. Ndokuzosungwa kwaakaitwa, kudzokwa naye kumba, ndokuzosechwa mumba. Wanikwe mumba mainge makazara mishini yekugadzirisa maCDs. Zvekare maiva nemazimari, iyo mari yaainge akapiwa pavainge vakaenda kunobhomba ATM. Mari yacho yose yakabva yangoenda nemapurisa. Ndokusungwa kwaakaitwa. Mushure mekunge asungwa akabva azobatisa vamwe vake vose. Vakabva vazogara mujeri kwe4 years. Iye murume wangu ndiye akazotanga kubuda. Then inini mushure mekunge asungwa, I could not wait for him. Ndakabva ndaita move on with my life. I was so bitter zvekuti I could not even visit him kujeri ikoko, thinking of how I used to beg him kuti tingostarta a clean business. But iye aiti kana ndikataura kuti tadii taita rimwe business riri clean, iye aibva afungidzira kuti ndiri a gold digger. When he came out, inini ndainge ndatororwa, ende akabva atanga kuti kwandiri, hauna kana kumbogara wakandida, wai usina kundimirira. Kusvika ndabuda mujeri tobva tatangidza upenyu patsva. Even today ndo zvaanongoita, anongoti ndainge ndisiri a supportive wife, dai ndainge ndiri a supportive wife angadai akatora mabest decisions in life. But munhu akaita sei anobata 200,000k obva aishandisa yose in one day? Zvinhu izvi zvinogara zvichingondirwadza kana ndikazvifunga. Zvinhu izvi zvatova nemakore zvaitika, but is it me akakonzeresa zvinhu zvose izvi kuti zvinge zvichiitika? Ndaifanira kuti ndinge ndichiita sei pasituation yakadai? Iye akati kwandiri one day, waifanira kuti paya pandaiuya nemari mumba, iwewe wobva watora imwe mari wobva waviga, but instead waisadaro. But at that time ndichigara naye murume uyu, I was only young, ndainge ndiine 22 years. Saka ndaisambova nepfungwa dzekuti murume anobirwa mari obva wawandisa mari. But the bitterness is still there mumwoyo mangu. Whenever I suffer zviya zvekushaya mari, ndinobva ndazotanga kufunga about my past life with my ex-husband when our life was so soft. Vedare ndo voice note vedare ndo message yakabva pavoice note iro randakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Hey, zvakangooma hazvo vedu way. Please let us talk about this issue in the comment section. Regai tibva tenda panyedu inotevera. So ndakataura nevamwe mukoma vedu avo vanga vachiti hanzi pfungwa dzangu dzava kutoita sekunge dzinombopota dzichidambuka nekuda kweizvo zvandinopota ndichiitirwa nemudzimai wangu. Vanga vachitoti sometimes vanokwanisa kutoona mukadzi wavo achitoshandisa mishonga pamberi pavo, ende kana vakamubvunza kuti mishonga iyi yauri kushandisa mishonga yei, iye mudzimai wavo anobva ati mishonga yemakastomers angu. Saka mukoma ava vari kuti ndava kutotya kutobuda mumarriage imomo. Iyi ndo nyaya yavo. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please ndinokumbirawo kuti kana mava kupostawo nyaya yangu kune vedare, please vakumbireiwo kuti vange vachindibatsira. Anokwanisa kundibatsira ngaandibatsirewo. Nyaya yangu yandiunzawo pano yakaitika makore akawanda adarika awo. Zvakaitika ndezvekuti inini ndini ndakatanga kuuya kuno kuJoni. Ndakati ndauyawo kuno kuJoni ndakabva ndazotora mukadzi wangu, asi mukadzi wangu uyu akabva aramba kuti haadi kubatsira hama dzangu. Asi mukadzi wangu uyu dzimweni dzenguva handiwanzo kumushora nekuda kwekuti mukadzi wangu uyu akanyanyisa kushungurudzwa mushure mekunge azova mukadzi wangu. Zvakaitika ndezvekuti ndine vamwe amai avo vandainge ndichishandidzana navo pane rimwe basa iro randainge ndichishanda. Saka amai ava ndakabva ndazovapfimba. Mushure mekunge ndavapfimba vakabva vati hazvaikodzera kuti tinge tichidanana. Ndokubva vanditi but inini vaiona sekunge ndainge ndiri munhu ainge ari right, anonzwisisa. Vakabva vati kumusha kwavo uko kwaiva
umwe wavainge vachiziva kuti kana kuri kunzi akabvuma ndaikwanisa kuzotomuita mukadzi wangu. Ndokuzodanana zvose nekusangana kwandakazoita nemukadzi wangu. Saka amai ava vaiti kana vakafona ndo pandaiwanzowo kuzotaura neuyo musikana akazova mukadzi wangu. After that takabva tazochinjana mafone numbers. Takati tachinjana mafone numbers, then zvandainge ndava kuita ndezvekuti ndaipota ndichiti kana mwedzi uno kana ndikatumidzira musikana wangu mari kuti ange achishandisawo mari iyoyo, mwedzi unotevera ndobva ndazotumidzirawo vabereki vangu mari. Asi ndakazoona kuti zvinhu zvacho zvainge zvava kundiremera, nekuti ndaiti ndikati mwedzi uno handitumidziri vabereki vangu mari vaibva vauya nemaproblems akawandisisa, sezvo ndainge ndiri ini ndega ndainge ndakatarisirwa mudzinza rose. Ukuwo musikana ainge ava kuti kana ndikamusamutumidzira mari aibva aita kamwe kabehavior kaya kekuita sekunge ava kusandida, achiti zvimwe kuda kwauri ikoko uri kudya mari nevakadzi vekujoni ikoko. Semunhuwo wandainge ndadisisa, ndakabva ndambozama kuti vose ndinge ndichivabhalansisa, asi metsi dzacho dzainge dzisingatombobhalansi zvamuchose. Ndo pandakabva ndazotaura naye musikana wangu uyo akazova mudzimai wangu, ndikamuudza kuti iwewe zvatava kuita chienda unogara nevabereki vangu. Zvino akazoti agara nevabereki vangu, amai vangu ndokubva vazotanga kupopota vachiti munhu akaita sei wekuti anongouya pamba pevanhu obva atoti ndatotizira asina kana hama yake. Munhu wako uyu anorakidza kuti zvinhu izvi zvekutizira ari ega akazi kekutanga achizviita, anorakidza kuti ndo kasisitemu kake, ende munhu wako uyu anenge hure. Saka uyu musikana wangu uyu munhu wekuti akanyanyisa kushungurudzwa ari mumaoko aamai vangu, ende ane nguva yekutoti aitondiudza kuti ndabva kwakati uko kwaainge achiitirwa ingava iri minamato nedzimwe n'anga idzo dzaainge ava kupota achishanyira achizama kuti kuno kwandainge ndiri, sezvo ainge ari munhu ainge azvisacrifica kuti ange achiuya kuzogara pamba pedu kuti adzokere kumba kwavo, aiona kuti hazvaiita. Saka ainge ava kufamba achibatsirwa kuitira kuti rudo rwedu rusazoparara. Zvekare iye ainge achiti ndaizviitira kuti pamba pange pachizova nepeace, but ndinofungidzira kuti mukadzi wangu uyu pane imwe n'anga yakazomupa mimwe mishonga isina kunaka, because pane kumwe kwaakazombobva achiti ainge abva kunobatsirwa. Asi kubva ipapo ndainge ndava kungoti dzimwe nguva kana ndikangomurota so sometimes zvinhu zvangu zvaibva zvatosununguka. Kana kuri kunzi tinenge tanetsana pangava pari pafoni, zvinhu zvangu zvaibva zvasunga too bad, then aiwanzoti paya zvinhu zvangu kana zvasunga obva ati mangwana pindai mubhazi mudzoke kuno kumusha. Mukoma ndaitotsvaga nhema dzekuti ndinge ndichinyepera murungu wangu kuti ndikwanise kuenda kumusha. Sezvo mumusha ndainge ndiri ini ndoga, munhu ainge ari Joni. Chose chandainge ndichida kuti chinge chichiitwa pamusha ndo chaibva chazongoitwa. Iyewo mukadzi wangu sezvo ainge ari iye akazobata matomu emari, saka ainge ava kushandisa mari kuti ange achikontrola mhuri yose, sezvo vanhu vose vainge vakangotarira kwandiri. Saka kubva ipapo ndingangoti ipapo mukadzi wangu ndo paakabva azopindwa nemweya weutsinye uwo hwaanawo kusvika muzuva ranhasi, wekuti kana hama dzangu dzikagara dzamukumbira mari, nguva zhinji zvaanoita ndezvekuti inini ndikamuudza kuti ndinokumbirawo kuti unge uchitumidzirawo mari nhingi, iye anobva akuudza kuti ndabaya pini rwakawandisa kusvika kadhi riya rabhuloka, kana kuti dzimwe nguva anokuudza kuti ndichazviita mangwana, ndinopfuura ndichitumidzira mari iyi kumukuru. Asi mangwana paya kana akazoti ari kuenda kumukuru anokwanisa kutongokunyorera obva akuudza kuti ko zvandarobhewa mari yose nhai. Asi zvinhu izvi kana kuri kunzi zvikaitika kusaidire kwake, anotoenda mutauni akanotumidzira hama dzake mari obva atodzoka asina kana kumbogara asangana nedambudziko sematambudziko awo aanosangana nawo kana kuri kunzi ndiye anenge achifanira kunotumira hama dzangu mari. Zvino zvakazoitika ndezvekuti ndine umwe munin'ina wangu uyu munhu wekuti aiva neshungu neupenyu, but munhu wekuti wainyatsokuona kuti munin'ina wangu uyu ari kutambura.
Zvino akabva azotaura neni ndokubva anditi, mukoma, ndiri kungotsvakawo mari yekuti ndikwanise kungotangawo kabhizinesi. Iye ainge achiti ari kuda kutanga kuitawo kabhizinesi kekutenga goridhe achitengesa. Ndikabva ndati, zvakanaka Muni'na, kana ndazowana mari ndichazokutsvagira mari. Saka ndakazoti ndawana $20 ndokubva ndazotumidzira Muni'na wangu mari. Ende mukoma, iye Muni'na wangu uyu Mwari aitorakidza kuti nguva yakewo yekuti ange achimuvhurira madhoo ake yainge yakwana, because Muni'na wangu akazoti achienda kumakomba nevamwe vakomana avo vaainge achishandidzana navo. Vakomana vaya vakabva vanhonga about 1.5 kilos yegold. Mushure mekunge vazotengesa goridhe iroro ndokubva vazoshiyana mari. Iye Muni'na wangu ndokubva azouya kuno kumba. Asi akati asati auya kuno kuSouth Africa, then inini nemudzimai wangu takabva tazomborovana zvekutonetsana chaizvo, zvekuti mudzimai wangu iye paakaona meseji iyi ainge ari bhizi achitoisa mvura mutabhu kuti akwanise kugeza. Ndo paakabva azoona meseji ichiripota kuti ndainge ndakatumidzira Muni'na wangu about $20. Zvaakangoita ndezvekungoti akangobuda mubath achipopota ndokubva anodzura TV iyo yainge yakabatidzwa iri kumadziro. Then ndokubva atora TV iya akabva anoikanda mutabhu ndokuzotanga kunetsana kwatakaita. Mushure maizvozvo then Muni'na wangu akabva azouya. Muni'na wangu akati auya, inini naye takabva tazoenda kuCenturion uko kwaainge achiti ainge achida kutsvaka motikari, but tainge tangoenda zvedu just for viewing. Semunhuwo wekuti ainge asina WhatsApp yemuno muSouth Africa, ainge achishandisa WhatsApp yangu kutaura nevamwe kumusha. Ndipo Muni'na wangu paakazongonosangana nemavoice notes awo airagidza kuti mavoice notes awa ainge ari conversation iyo yainge yakaitika between mukadzi wangu nehama dzake. Hama dzake dzainge dzichitopopota kuti ko iwewe unongosiya munhu achingotumidzira vanhu mari sei? Iye mudzimai wangu achiti zvinhu zvose izvi anongozviita pasina kana permission yangu. Saka iye Muni'na wangu anoratidza kuti zvinhu izvi zvakabva zvamurwadza. Takazoti tadzokera kumba, ini hapana kana chandainge ndichimboziva. Ndo paakabva azoti, Gules, ndiri kukumbirawo kumbotaura nemi. Saka zvinoreva here kuti Gules imimi munorwadziwa nekuti tinge tichitumidzirwa mari namukoma? Then mukadzi wangu aitovawo achirakidza kuti ainge akatotageta Muni'na wangu, nekuti akabva atosimuka mudzimai wangu apo paainge akagara ndokubva atotanga kutorwidzana neMuni'na wangu. Vakabva vatanga kurwa kudaro kusvika Muni'na wangu azorova mudzimai wangu nembama. Then mudzimai wangu zvaakazoita ndezvekuti akabva azosvipira mate pasi, akabva ati kuMuni'na wangu, kana iwe imbwa iwewe ukasafa mvura isati yanaya ruviri, uroyi ndinokanda kure. Panguva yacho ndakangoti zvimwe kuda kutaura kwevanhukadzi. Asi mukoma Muni'na wangu akazofa, asi kamufiro kacho kaakaita nanhasi uno kanondirwadza. Ndinoti kana ndikatanga kuzvifunga mwoyo wangu unobva warwadza kana ndakatarira vana vake avo vaakasiya dzangova nherera. Ende vana ava mukoma mudzimai wangu pose pandinombozamawo kuti tinge tichivatsvakirawo anything, then iye mudzimai wangu anobva aramba. Saka Muni'na wangu uyu akafa aita zvekuchereka gumbo rose iri, achirakidza kuti munhu ainge akaiswa iya inonzi nhuta, kensa iya. Mukoma kamufiro kacho kaakaita kanondirwadza. Ndaimboti kumudzimai wangu, izvi zvacho zvatiri kuitirana, sezvo tiri vanhu vekuti tava kubatirana mishonga, tadii tangosiyana zvedu. Then mudzimai wangu akabva atoti pari bho, asi ndikangobva pano iwe unosara uchidya mubhini iwewe. Mukoma ndakamboti zvimwe kuda majokes. Mudzimai akabva adzokera kubasa kwake uko kwaanoshanda stay in maid. But mukoma nhamo yakandisvuura zvekuti ndakazosvika pakufamba about 15 kilometers ndichibva kumba uko kulocation kwatainge tichigara ndichingoenda kutown kuti ndikwanise kungofamba ndichingonhongerera chikafu. Munoziva ndainge ndasungirwa chiraramo zvekuti ndainge ndisina kana mabasa andainge ndava kumbowana. Ndakazvininipisa against the family advice ndokubva ndazoenda kubasa kwake uko kwaanoshanda ndokubva ndazomukumbira ruregerero, but akabva andinyadzisa zvekuti akabva adana varungu vake ndokubva ati ndikuda kuti munge muchizoita mawitness kuitira mangwana because munhu uyu anondishungurudza.
ngeti ndiye anondishungurudza nezvose izvo zvaanondiitira. Kune vamwe vachandibvunza kuti ko unodii kungobuda mumarriage, but kana ndikangotarisa vana vangu hakusi kudyiswa kwete, asi vana vangu vandakazvara ndo vanondidzimba mumwoyo, ndo vari kukonzeresa kuti ndirambe ndichingoshingirira ndiri mumarriage umo. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa iyo ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatitaureiwo navo mucomment section. Hanzi mudzimai wangu anokwanisa kutotanga kutongogadzira mishonga yake akatogara pamubhedha, ukamubvunza ubva kuudza kuti ndinasawira wangu wandiri kuda kupa mishonga iyoyi. Hei zvakaoma hazvo veduwe.